vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ino ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So mukoma Nashe, ndakasangana na pastor ava ndakasangana navo a couple of days ago, vainge vachitopick up this other girl who is from our own church. Saka pastor ava ndakatoona kutoti vanotodanana naye musikana iye, and right now musikana uyu ane pamoveri. So later on pastor ava sezvo vakazviona kuti ndakavaona vachimupika up musikana uyu, vakabva vazoya kwandiri vainge vachingondivharavhara, but I realized kuti pastor ava ivo vanoita zvechihure. But kubva zvandakaona kuti pastor ava vanoita zvechihure, manje I have these strange feelings that are developing in my heart for him mukoma. This pastor is very handsome. Pose apa ndaitongovaonawo like semunhu waMwari, but I have seen the potential yekuti like those desires that I once had for him, maybe I can express those desires for him. Apa inini I am a married woman. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ya, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi, ndine makore 27 years ekuberekwa. Mukoma, ndatambudzika ini ende ndasvikawo pakuneta. Mukoma, I am really tired because ndinogara ndichirarwa nechikwambo. Chikwambo ichi mukoma, it is the spirit of this other man uyo akaurawa, but it was in an accident with my brother. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai so: ndainge ndiine brother yangu, saka brother yangu uyo he has since passed away. Ipapo paakazofa mukoma Nashe, ainge achiita sekunge munhu ainge abatwa nemamhepo, ndobva atanga kumhanya. Akangomhanya mukoma, raine rose takatombozama kuti tinge tichimumhanyisa, vanhu vachiti ava kupenga, musamusiya achienda, because vanhu vainge vachiti kana munhu ava kupenga, kana mukamusiya achienda hamuzombomuwani. But mukoma ainge achimhanya kuita sekunge ainge atori Usain Bolt, atina kana kumbokwanisa kumubata, ndokubva atotitiza paya. And akazoti after about 2 weeks ndopa akazowanikwa akafira musango. He just passed away. And we then suspected kuti it was that same spirit of that man uyo waakarova nemotikari. Murume uyo then died on the spot. Iye akabva azombozama kutiza to make even matters worse. Saka achinotiza kudaro, he then had an head-on collision with an oncoming truck. Zvakaitika mukoma, when my brother was still alive, ndezvekuti he was doing his form 4 and ainge ari munhu aiva nemuskanzwa, like he was too naughty, and ainge akajaidzwa nababa namai vangu. At that time our brother, the firstborn in our family, ainge akaenda kuAmerica where he is a doctor. So ariko kuAmerica kuya akabva azotaura nababa, then achiti ainge achida kutumidzira baba motikari wauye kuti vange vachizongoshandisawo kuenda kuchechi nei. So my brother wekuAmerica akabva azotumidzira motikari yaya. Motikari iya yakati yatumidzirwa yainge ichifanira kuti inge ichizoshandiswa nababa vangu, but sezvo baba vainge vakaspoila brother yangu akaita mazuva asingadyi mukoma, akatsamwira kuti baba vainge vatora makizi emotikari vakanoisa kubedroom kwavo. So baba vakabva vazomupa vakatomukumbira ruregerero. So baba vainge voti pose pavanenge vachidriver vaingopa excuse yekuti ndachembera. Saka iyo brother yangu uyu wekuzofa ndiye aizotanga kudriver baba, and ainge asitomborina license. Saka baba vainge vachingoti ndiri kutomudzidzisa ipapapa kuitira kuti kana ozonotora license rake zvinobva zvamuitira nyore. So after my brother had gotten so much experience, mari aingodzitumirwa dzekuti anga achienda kunotora license, but iye manje aibva azodya mari iyoyo nemafriends nemagirlfriends ake. Saka iye akatozviona kutoti
ainge atova neexperience akabva atoti chitambi handina kana basa nacho. Akatomboita chitambi chiya chekutengera chinenge chiri original but chisiri musystem. So one day akazomiswa pamarobot ndokubva azochitorerwa chilicense chechi akati zviri nani kuti ndike ndichingofamba ndakadaro. Zvadaro mukomanashi brother yangu uyu iye manje aingogara achingoita maaccident but ainge achingoita lucky kuti sometimes ndiye aikonzeresa the accident, then he would just run away. Ndo zvakazoitika ipapo paakarova munhu nemotikari. He then thought of running away like he had done previously, and I knew kuti one day my brother was going to have a major accident because aigara akadhakwa. Munoziva kunonzi kugara munhu akadhakwa, and aitoenda out over anodhakwa. Kana adhakwa kudaro manje obva azodzoka kumba, dzimwe nguva anenge abuda asina motikari obva azobuda nemotikari akadhakwa. Yet my parents vaitongona everything zvainge zvichiitika obva vatongoramba vakanyarara. Uye zvekare brother yangu uyo aiti mazuva aya paanenge achinyimwa mari namama aibva azotora motikari ongoita sekunge ari kuenda kunoona musikana wake, but aitorova marounds nemotikari iyoyo achitakura zvinhu zvakasiyana siyana because ainge aine vamwe varume avo vaaiwirirana navo. Varume ava manje vaizofamba manje vachipinda mudzimba vachitora scrap metal vobva vazoenda nemasimbi aya kwaGaza, ende vaitopinda mudzimba since tigere kuno kumasuburbs. Most of the people vanenge vaine macopper pipes uye zvekare nematape aya ebrass, saka vaibva vazoba matape aya nemacopper pipes vobva vaenda vobva vanotengesa. So mukomanashi, there was one night my brother, he had gone out, so akati adzoka ndokubva andirakidza mari. Aiwa mari ainge ainayo. He had made a lot of money because during the whole of that week before he had that accident ainge achishandisa motikari yake as a private taxi. So ainge akaita kuigadzira mari wiki racho iroro. Akabva azondiudza kuti iye neshamwari yake vainge vafunga kuti vange vachironga rwendo a long distance route from Harare vachienda kuMasvingo. Ivo vainge vakatoudzana kuti kuenda kwavainge vachazoita vachienda kuMasvingo, they were going to make a lot of money, vachitoti vainge vachitoda kutotenga imwe motikari. So mukomanashi vakabva vazopika vanhu vavo muHarare vachiti vari kuenda kuMasvingo, but ndakatombotaura naye ndikamuudza kuti inini I don't think kuti you have the necessary experience kutoti wangodriver wava kutozviudza kutoti wavakuda kutorova malong distance, because iye aingowanzo kudriver kwedu kunoku, then obva azongopindawo mutown zvishoma, but ainge asina kana kumbogara akarova long distance ari iye ega munhu anenge achigona kudriver because friend yake ainge asingatogoni kudriver zvachose. He went with his friend apa vainge vachinwa mukoma, vakaswera muswero wese wezuva vachingonwa, and when he left they were already drunk. And ndichinotarisa mumotikari mainge mutori nemabhodhoro edoro because iye ainge achiti sistrani, kana ndikangonwa so ndo pandinobva ndanyatsokuona road, ndinenge ndichatsokuona road ende ndichazoona kuti motikari yangu inenge yakaita kugarira road. So vakabva vazoenda zvavo. We then received a call, it was late at night. Ndikabva ndazonzwa amai vangu vachichema vachiridza mhere, and I knew kuti there was something that had gone wrong. Neniwo ndikabva ndatanga kuchema, saka amai vakabva vazondiudza kuti my brother, he was in the hospital, he had been involved in an accident, and in that accident he was overspeeding in an area where he was not supposed to overspeed. Saka akati aona kuti ainge arova munhu nemotikari, ndokubva ati zvainge zviri nani kuti ange achingorova hit and run. Saka akabva anopanika paakasimudza motikari achinopinda mulane risiri rake, ndokubva aita a head collision nerimwe truck. Fortunate enough, he did not die instantly, but later on mukoma ndopa akazotanga kungogara achingocomplain achiti musana wake wainge uchirwadza kuzonosvika achizonofa. So after that he was then arrested for a little while, but murume uyu wacho waakarova nemotikari akatongofira paspot ipapo. Mapassengers ainge ainavo takatoti tichitovaona, they were fine mukoma, even his friend, but my brother, he was the one whom he had so many injuries, and he was the one who was wrong because he had been overspeeding. Zvekare akabva afunga kuita a hit and run. Saka bhuti vangu vekuAmerica mushure mekunge vaudzwa kuti
ivo bhuti ava vainge vachazovharirwa mucheri vakabva vazomhanya-mhanya ndokubva vatumidzira mafone numbers uye zvekare nemari yakawanda. Vakabva vazopa baba vangu madirections ekuti vange vachienda kunotaura nerimwe lawyer, this other good lawyer who represented my brother. So, and they won the case because the family of that man wanted some compensation. But one day when I was returning hangu back from school Mukomanashi, I then saw kuti pagate pedu painge paine a group of people that were standing at our gate. Ndakabva ndafamba paya ndokubva ndazovabvunza kuti vainge vachidei pamba pedu. So ivo vakabva vazondiudza kuti vainge vachindiziva uye vakabva vatondiudza nezita rangu. Mukomanashi ndakabva ndatanga kurohwa nehana, but vakabva vandiudza kuti vainge vasina kuuya kuzoita noise neni kana kuzoita noise nevabereki vangu, but ivo they had managed to trace my brother and they knew kuti I was his sister even though ndainge ndichiramba. Saka ivo vakabva vandiudza kuti vainge vachida some form of compensation, vainge vachida kuripwa because murume wacho iye uyo akatsikwa nemotikari nebrother yangu, hanzi he was the only breadwinner in the family. And later on vabereki vangu vakazoti vadzoka vachibva So later on vabereki vangu vakazoti vadzoka vachibva kutown ndopa vakabva vazoona vanhu vaya vakagara pagate. Baba vangu ndakavanzwa vachipopota. I then went to the gate because baba vainge vatofonera imwe bhururu yavo. He used to be a CID, saka akabva azouyawo nevana vake who were both policemen. They then threatened that family, vakabva vati will get you arrested. Vanhu vaya vakadzingwa, handitombozivi kuti vakazonorara kupi because vainge vochema vachiti isu tangobvawo kumusha, hatina kana kwekuti tinokwanisa kunorara, hatina kana mari yatiinayo, kana zvichiita tinokwanisa kuzoenda hedu mangwana because tiri mhuri dzakatadzirana, saka tikufanira kuti tinge tichitombonzwisisana. But baba vangu vainge vachingopopota, and worst of all pavakati vainge vachida kuripwa, they wanted compensation, but baba vangu vakabva vati to hell with you. And apo pavakazoti they were going to awaken the spirit of their dead relative, baba vakabva vamhanya vachienda kubedroom kwavo ndokubva vadzoka zvekare. Vainge vakabata pfuti yavo vachiti kana muchida kumutsa mufi wenyu manje ndava kuda kuuraya vamwe kuitira kuti munge muchizomutsa zvipoko zvenyu zvakawanda, ndinozvipfura zvose nepfuti. So vanhu vaya vakabva vazonzi nemapurisa zviri nani kuti tinge tichienda nemi kustation murara muri safe, but vakabva varamba, vakabva vati tichaona yekutamba. Baba vangu vakazoti vanhu vaya pavakatanga kufamba vainge vachitopopota vachitoti iwe uri kuti uri kuda compensation yei, vachitobaya-baya. Umwe wacho uyo ainge achiti ndiye ainge ari munin'ina wemufi. Baba vachiti compensation my foot over my dead body. Yainge iri accident haina ngozi. So vanhu vaya vaimukoma vakazongoenda. Then one night mukoma ndainge ndichitotamba zvangu panze, the sun had just gone down but kwainge kuchiri kwakatochena. So ndakati ndichitamba paya nebasketball rangu, that was when I looked up ndikabva ndaona shiri because ndakatanga ndichanzwa like mapapiro kunzwa kuti there was a bird that was flapping its wings musoro mangu umu. Ndichinotarira kudai ndakabva ndazoona imwe shiri iyi handitombozivi kuti ndingai explaina sei, but shiri iyi Mukomanashi yainge iri ya black shiri iyoyo, apa yainge itori nemazino kuita kunge munhu. Saka shiri iyi ndopa yakabva yazobhururuka manje ichidzika pasi. Ndakazama kuti ndinge ndichitiza, but I failed to do that. The bird flew straight into my body, and from that day I started manje having sexual encounters with the spirit of that man. Ndinotochiona chipoko chake murume uyu chinotouya kwandiri, and achina basa kuti ndinenge ndiri pano pasingaiti here, ndinozongotanga kungotamba ndichitonzwa kuti pana ndiri kutoitwa bonde, ende ndichitoona mukoma dzimwe nguva ndakatokotamisiwa kana kuti chinongouya chingondivhura makumbo angu ndotonzwa sikarudzi chitopinda mandiri. Izvi mukoma zvinoitika live, handisi kutaura zvinhu zvemufirimu, no, zvinhu zvinoitika kwandiri. Ndinozototi paya kana chapedza kana ndikabata so kusikarudzi kwangu uku
ndinotoona kwakatozara mbeu yemunhurume. Dzimwe nguva let's say kana kuri kunzi kana ndakarara ndikatarisa sikarudzi yangu ndinotoona ichitofamba famba kudai in and out, kutorakidza kutoti pane sikarudzi yemunhurume iri kuita bonde neni. So ndakabva ndazotaura nevabereki vangu ipapo pandakatanga kunotisa zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi pamutumbi wangu. Ndikavaudza kuti I had a spiritual encounter, uye zvekare pane shiri yeblack yakapinda mandiri. Saka amai vangu vakabva vati ingozi ka vachitaura nababa vangu. So I thought kuti they were going to sort out everything because vakazombogara vabereki vangu vasipo pamba, like baba vangu vainge vava kusagona like even kurara kana kuita sei, vaingorara vakamira kudai. Kudzamara manje one day takangomuka vasipo pamba vabereki vangu. Izvo vainge vaenda kun'anga, vakazoti vadzoka after a very long time ndo pandakabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa kumba kwen'anga. So pandakaendeswa kuya ndakatofara ndichitoti zvimwe kuda mweya uyu wengozi wainge uchazodzinga uchibviswa pandiri. Mukomanashi ndakabva ndazotorwa paya, ndakati ndatorwa ndo pandakabva ndazopiwa mutsvairo uyo wainge watengwa nehanzvadzi yangu uya wekuuraya munhu through the accident. After ndapiwa mutsvairo uya ndakubva pazonzi painge pachidiwa chimhasa, ndikabva ndazogara pamusoro pechimhasa chiya. Then the whole process was done. Inini ndakangogara pachimhasa chiya. Saka takazoti tapedza kuitirwa zvose zvatainge tichiitirwa mudare muyamya, then tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichibuda but in a single line. Baba vangu ndo vainge vari kumberi, so inini ndainge ndiri wekupedzisira and my brother, he was the one who was in front of me. But chakandinetsa mukoma ndechekuti vamwe vose ava nditi vainge but chakandinetsa mukoma ndechekuti inini ndichifamba manje ndainge ndichitsvaira apo pavainge vatsika. Ndakatobvunza mama ndikati, nai mama, ko imimi wani zvandatsvaira pose pamatsika, ko inini ndichatsvairirwawo nani? But vakabva vapopota vakati get into the car. Mukoma ndakabva ndangotanga kuchema. Mutsvairo uya pandakada kuusiya ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiutora. Saka mutsvairo uyo ndakangousiya panze, then ndikabva saka mutsvairo iwoyo ndainge ndangoudonhedza pasi ndikatokwira mumotikari. Baba vangu, amai brother yangu nemamwe masisters angu vatainge tiinavo vose vakaramba kuburuka mumotikari. Hapana kana akada kubata mutsvairo uya. That was when I saw kuti apapa ndainge ndaitiswa zvinhu zvisiri bho. Then n'anga iya zvayakaita mukoma ndezvekuti yakazotora tsvimbo dzayo mbiri ndokubva yazouya ikazoshandisa tsvimbo idzodzo kusumudza mutsvairo iwoyo. He then balanced that broom and vakabva vati tora mutsvairo wako. Mukomanashi ndo zvandakaitiswa ipapo. Then ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichichengeta mutsvairo iwoyo musipebedroom mangu. Ndakagara nawo I don't know for how long until one day it just vanished. Right now mukomanashi ndiri mudzimai, ndine makore 42 years ekuberekwa. I have never been married in my life, but I still have hopes kuti one day I will get married. Namwari I know kuti zvichaita chete. I have had my partners before, but all of my relationships, kana ndikakuudzai, hakuna kana kwaanomboenda my relationships angu. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvinodzimba moyo, zvinorwadza.